Mazibaba ukupi. Thank you, Teteme Maskana Mama Spy. Thank you. Kwainda waine buta fruit wagona right atisuda kunonoka guys rigai ndandakanga mwabasa video mundiregirira ndandakanga nobasa zvindikati nasi murungu chatsamu ndandakanga mwabasa muri sei kumaswira sei kwaskana mamuka sei manero salibona ninjani dumela amadekwa naputhi guys ndatiregai nditange ndauya yes kani Joyce ndokuda zvisingaiti Joyce uri kupi kona Joyce makuyana I always see your comments chingoti simeli ndokudai but sometimes I don't get to answer because ichi hands natural ndarukwa that's natural Darukwa. So I don't get to greet you, but I love you so much. I always see you serious. I want to know you. Does that in Diwani, Uri Papi, and things like that. Uri ku job bekeri ndo dakutengira ticket yako kwa IT. Uri ku job bekeri I want to buy you a ticket coming to IT. Right guys, ndati ndiwe satapinda munyaya nasi anditika yekuti pane nyaya iri sensitive nasi anditi ndati ndimbotandira zvebasa guys. Tadzoka futi. The real premium spice last time at asimeli makaita live yedu mukabatanzana live yenyu saka tinauyenza toda kuti tiite muite live yedu makati makazvimirira saka ndadzoka nhasi neve real premium spice vaya guys vema spice emhando yopamusoro imi nai kira ndipo ichiri mere pane super nechi togosuka yanga isara mpani shomayona wasuka pane yacho yanga iri pastove yanayo toda kuti muone supu dzinobikwa nemaspice aya dzemhando yapamusoro guys real premium spice ishi iyi inonzi mother in law ishi handitika vanohodhesa maspice guys saka side hustle this you can make it your side hustle uchienda kubasa weekend you selling spice ndakavaudza ndikati ameno kuti vakateerera here ndikati pahaiti apa buy your table uyai nemaspice enyu apana kuti tingaenda guys toona zvinonaka ichitodzokera tisina kutengawo maspice matatu 4 nai madiaries zvinoita is it true ndiri pano precious da kupedza neava vanhu vandapinda mune yedu nyaya ndingangopedza neavo kuti vandapinda mune yedu nai zvinoita kuti vangauya todzokera tisina kumbotenga maspice because maspice tinotomada anotonaka anditika 6 gun moiziva even pakubraya 6 gun ichi chinhu chamvari che6 chenhikire thank you tabet chamvari che6 gani murikona ndashandisa spice yavo kubika supu ngoti tatoguta yedu guys asi ndokutaridzai murikona yasara iyi tatoguta imhando isupu ngoti ndazongonyonga nyama guys nyama yese yazongopera iyi supu yasara because tatadla taguta saka ndazongoti ngaichisukwa yasara iyi ona isupu kuchukira mai mwana maspice avo hanzi mother in law vamweni hanomaona mother in law yacho kuseri zvayo mai mwana ndiyo ndashandisa kubika inini because ndashandisa ndichiri kumboshandisa masachets vane masachets futi aya akadai so what amunokwanisa kutenga munokwanisa kutenga ni masachets if you are not sure about the spice that you want you can start by buying it zvidikizvi handiti wonotesta kumba kuti nda api then wozotoda akawanda maspice aya uchihodha anoita 18 rand kuhodha 18 rand uchihodha so you can start by buying maspice akana 50 andoona vanhu vemuno guys muno kana muchigara nevanhu vemuno vanoda maspice mozviziva imi chikafu chavo maspice oga hanomaona saka kana uchishandira maindia mukoto wawana iwe chindanotenga uchitengesera maindia iwe chitenga maspice vanhu vako kwaunogara kana muchiga especially kumalocation vanhu ngatoziva kuti unonzi my spice tikada spice unongoendapo
tikada kuspice unongoenda avatengesi maspice emachina aya anenge ari makula handike kuti unongochitenga tuspice twana bheni chekutokumozambique handi iyi vakadzidla vanhu vemuno idzi vakadzitenga vanhu vemuno spice indiri kuudzai business guys ndiri kuudzai business hanimaona mukadzitenga vanhu vemuno kuvatengesera iyi hanimaona mapedza auchatoshatamburi mari aiwa Julie kana uine mari yako unogonotangira pa 50 ndi kana usina mari unotangira pa 20 kana pa 10 yese business uri kunzwa ina ndo wadzada kutaura zvinhu zvekutangira pasi pasi nokuti unogona kuva usina senti iko zvino asi usazviudza kuti ina ndina mari gara uchitaura kuti ini ndine mari yemhane pamusoro chaunopupura nemuromo wako ndo chinoitika zvipupure kuti ndiri mupfumi ini ndine mari imi regai ndikudze madiaries stop this thing yekuchitarisira pasi hani muri kunzwa kana imba yababa venyu kumusoro kudenga chinzi yakazara silver nendarama why do you want to look down upon yourself and say kuti ini hangu ndiri murombo ini ndinoziona kupi mari ini zvinhu zvakandiomera kukuomera chii chacho mari unoishayiwa sei vanokutumira saka gara uchitaura kuti ini ndichatenga maspice angu 100 zvinozoramba hazvo nezvimhinga mpinyi but unenge wakaema sora kwarinenge riri pa 100 maspice isaidi haso yakanaka chose hauzongomiriri mari yepay hanimaona senge izvo zvamukona kuti vanhu vakawanda vari kugadzirira Christmas yakusvika kutenga magrosari ekuendesa kumba yekudididi ndakazvitaura kudhara zvemaspice aya kudhara ndakavatengesa okay munhu wangu anoda kutaura nyaya yake yekuhotel kuya yesi mainini hello sisumeli ndiri palive zvaiko zvinochiuya ikurive tozotaura tapedza muri palive ndiri palive okay makazongoita client imiwo futi asi woita client wosiya wakatimisa apa vanhu vakupopota mucompensation sisumeli munhu kola ngaadzoke ndikati kola waona client naimi munhu ndomuwanepi makaita mare tinoshandira painternet saka izvezvi 10 minutes ndasvika kunews kubva kujoburg saka matowana munhu kuinternet moziva zvatinoita nditi internet hapana anotombozva kuti ulipo unotoenda pahotel woisa maads ako under that area like newsprint so ukaenda pahotel wozvisa under newsprint varungu vaya vese vane mari ndo vanenge vachifona saka ndezvezvo kuti vanokuona ipapo vokufonera vabvunza kuti mari so tinochaja half an hour nehour so half an hour inogona kunge 700 hour 1000 imukudhura marini ime half an hour 30 minutes 700 saka mukaita ma 700 yenyu every hour munoita mari pazuva imi imika imi zvamune mari naimi here mune mari anyway muripi kwenyu munogarepi kwenyu mujoburg kaini aiwa mutenga itiketire kwaiti mari yose yamunodhura ipo apa vanhu vari kufara sei mucomment section aiwa guys havana kuuya nenyaya nhasi havana kuuya nenyaya nhasi vachauya nayo nhasi ndangoti take catch up vachauya nenyaya musada kukuchizira kuti vatange kutaura nyaya vachauya nenyaya imbosiyai vakutokuchizira komesa chekuda zvinhu ndiri palive saka chirega tigotaura ndapedza apa totaura ndapedza yakulive yakulive madiaries okay saka maspice aya namba ndanyora handika pamusoro namba ndanyora pamusoro pemaspice pandaisa caption ndo pane namba yemaspice kwanzi instead of selling spices it's better to sell mujolo okay it's up to you each to their own and each to their own munanda zvaanoda nditi munanda zvaanoda we cannot tell vakadzi vako kuti live like this do this kana kuti kudi inini apa I'm telling manoda kuita side hustle anditika isiri yemujolo and vemujolo achauya munin'ina wangu uyu muchaya muchipana nawo matips enyu kumujolo kuti paside hustle yokumujolo munoita sei and she's very free mamona she's a free spirit mamona hana pasani zvakwana nitokunyatsa kutsemurira idhiri rose hani maona saka nhasi tiri kumboita zvemaspice anditika saka maspice aya motenga maspice motengesa kasi ndikutokudzai guys kana muri kumalocation musazota ndakukudzai ayaya
munoita Sisi Sonia Smith, I'm looking for you. Sisi Sonia Smith, I think we need to start mobilizing kuti tigadzire tiite magame madireda. Anoona. Saka please tengai maspice number yavo ndaisa pamusoro apa. Ndakutadzai mother-in-law 6 gun and akawanda hamuwapedzi guys. Pane salt, Himalayan salt, ini ndo yandoshandisa munomba because it's good. Vanhu vane ma-BP, ma-arthritis, zvigwere zvimwe zvechikuru zvinouya vanhu makura izvi. Andika shandisai, musashandisa salt yaya yatoshandisai. Shandisai inonzi Himalayan salt yepink yaya. Hanimona best vanotengesa. Hani muri kunzwa vanotengesa masalt iwayo. Vanotengesa masalt iwayo. Saka usati nakudza une problem yechigwere chemakumbo, une problem yeBP, arthritis, misana ndo salt yamunofanira kushandisa. Andi Kelly, do you bring that salt? Ndoda kuti muone salt yavanoshandisa kuti yamunoshandisa takaita sei iPortuguese sticky. Hanimona indakaishandisa pakuningirira, ndakaishandisa pakubraya ishi. This is very good. This is very good. Hanimona this is very good. So hands ne uyu if there's somebody in Joburg who wants us to share, I'm gonna ish. If look you want Himalayan salt ish, salt ish. Ndo yandoshandisa. Hanimona ish ndo salt yandoshandisa inini ish. Hamona ukata mkai masvika kuma 40 and above kazhinji kachona zvimwe zvinhu zvamene zvinongoitikawo mabody so hanimoona saka iyo salt is the best. Andika use ma salt aya mozita ndakukudzai kana uchiona uchita problem vanogara vane big musashandisa salt yaya toshandisa yaya shandisa Himalayan salt vanotengesa zvakare. Andika saka ndati ndikudzei nezve salt ndati ndikudzei nezve nyaya yemaspice iyi kuti muzive. Andika kana ari ako emumba iwo chifarira maspice wochitanga nekutenga zvidiki hanzo zomaita mari 25 rand. Rachel 25 rand ndo price yayo ukatenga iri 1 kuna spa ko 30 rand chiri 1 saka unongosita 25 rand. Spa 30 rand chiri 1 saka unongotengesa 25 rand watopedza. Andiona hanzi Himalayan salt is the best of all. Yes it is. Ndo yandoshandisa, that's what I'm using in inotoita boshe kuti saka chene gesa zvina basa kuti muri Cape Town, hazvina basa kuti muri ku UK, andika hazvina basa kuti muri kupi. Handiti ndine timu rangu reku UK riri kuya ku Haiti. Handika vaitoti maspice vanobva vatotenga maspice imotenga maspice yakawanda moenda nawo ku UK. Moenda nawo once the pink is the best. Yes it is bepembe. Motenga mauyu enyu vokutakurira kana kuti movabatisa vari kuya mokumbira vokutakurira masalsa mauyu maspice enyu munyasokanga muchifuraya paya semive kumashifts enyu pamunenge madzoka paya musi wamunenge muri ofu makarelaxa paya muchionana simeri muchiputika zveinokuseka muri pamastofu muzvibikirei zvinonaka. Vanhu vemashifts imimi musaomere nemari dzenyu mazvinzwa mukanzwa kuti mwoyo uri kuda kudla chakati nhasi idlai nokuti mari yamunoiwana nemuseredzoro munoiwana matambura. Haisi nyore kuita 15 hours uri pashift weduwe, haisi nyore uchitanga ucharohwa nemaclients kana kuti nemapatients. Idlai kana kwauti ndoda kuenda kuholiday inda ukokuti nhasi bhodhi yangu ida kuita maseji ndikukurudzirai kuti shandai mudle mari dzenyu kufa kwakauya zvokusungirira mari izvi muchiti kwa ndikusungirira mari unodhumwa nemota uchibuda mari yainosara makava munye mukomana uya waisungirira mari yakazosara iwanikwa afa tsikwa nemotikari yakazara zibepa iri mumba kuPretoria. Hanimaona idlai mari dzenyu please, idlai mari dzenyu kufa kwakauya vanosara vachigwa uko hama dziri kumbokuroya iko zvinodzosara dzogurana mari yaiwainda ukokuti ndikudai ichi chitaka chako chiri kudai chinhasi please rova. The same goes nemwana madhumbe. Hani mukunza thank you Pemchelele imi vana madhumbe musazviomesere chikafu muchiti kwai kudii ukowo kuti nhasi ndiri kushuvira kachikenini kanandosi handiti ndo maspice aya tengawo. Kola wadoya nenyaya here ini. Hello Kola. Muri sei Sisi Melly? Mushe muri sei? Ngatongoroti muri sei muri kungoenda pa live mwechiti ndiripo izvo zvipa live muri kutohuyikwa muri pa live so uyai ku live. All right vakomba madiaries anenge ane sure ndozvinogara chafoni yangu izvozvi kasina ndiri pa live munhu andiona ndiri pa live time dzikwedzi saka naSisi Melly saka nei ndakusuvai ndoti ndandiri pa live konzi ndakusuvai imbodzokai kula ndogara pa live here imi madiaries. Hanimona saka vari kuda kupinda muWhatsApp group. Pane maWhatsApp group zvakare kuti muone kustoka zvinhu zvenyu zvakanaka. Ndakupindirai WhatsApp group iro, pindai muWhatsApp group monoronga zvakanaka. Hanimona monoronga zvakanaka kuti moita sei nemaspice motenga sei modi. Give it a try guys, give it a try. Okay CEO ari kufona ndofunga ndizvada kutaura. CEO ndiri kupai 3 minutes dzenyu because ndoda kuenda kunyaya. Pedzai. Yes, how are you Sisi Melly? I'm very okay and how are you? I'm
blessed you. Okay, can you kindly pin our WhatsApp group? Matono nokada pina kudhara handizuti muri kuona Facebook yekupi mimi. Oh, hey. WhatsApp group ndaona pa comments is ndatovaudza kudhara mamati mufenefonyeni kumasure here ndikati WhatsApp group ndapina vanhu vanda kuhodha kana kudii pindai WhatsApp group ndouchanotakutsana mugwa zvizere iro ndakatopina apo Thank you, SIS MELLY. Alright, right, my sister. Right. Saka ndo nyaya hanzi hapana apa. Iri WhatsApp group riri apa iri. Iri WhatsApp group randakapinda iri rakanzi nikiri HTT wati. Riripo WhatsApp group. Korunda isa WhatsApp group uri kubvisa. Ndakapinda WhatsApp group yori kubvisa WhatsApp group rangu. Admin mukuita sei mukomenze chenu. Admin vari kuvava hanzi musa advertise pana musina kutaura nesu. Tinokublock and it's true. Disrespect ukasvika panzvimbo. Start by asking ndinoda kuadvertise business rangu. Hanza pana number. No, panga pane WhatsApp group link yanandakapina apa. Pane WhatsApp group yanandakapina apa link maivhisa izvozvi. Mavhisire izve link dzosera link. Kanzi gara yaripo. Riripo nanda rabviswa ranga riripo. Kwanzi bangu ranoona here video iyi. Vanoona mavideo yangu ese ini. Ina pasha ndinoita chisina approval yemurume wangu. Vanoona mavideo wangu vachitoseka. Inini manje zvavakaita manjeka ivo father venya vakanyatso connecta ku TV uko. Saka iva havana Facebook account handitika. Saka vanoshandisa phone yangu iyi nasava apa vasatodzoka saka iyi havana Facebook account saka vanoshandisa ishi. Ndoya vanotora iyoyo vakaconnecta ku TV uko. Vanenge vachidhuka nezvana zvavo mumunikikirumu. Saka chandotoita chise vanenge vachiona. Havana kana vanozati pabasa, vanozati kubasa. In real life handiti vanozati ntu munakaita sei. Saka vanozati kuno kukubasa. Teti chitofara zvedu nemadiaries. And he really likes it because handisi munhu nemafriends. Vanotozviziva kuti handina mashamwari dzangu dziri pano. Saka havana kana problem nazvo. Anomaona. Right. Saka guys, manzwa ka maspice. Munhu wese kumaspice kunoita side hustle yedu yemaspice. Handitika ine nekwamaticha kwandinoita uku wachindinyima mari vanhu vereal spice hope chandicha brand ambassador kuti anenge achindibhadhara mari yakada because ini kana kutengesa ndotengesa. Anomaona. Saka imi vereal spice zvakare chirega tikupewo tip yekutengesa sezvo mune company yenyu vemareal spice. Kwai nhasi muri kuglow. I'm blushing. CJ ndakara ndichiglow. How ndiziva imbonyatsondona in person. Ndakara ndichiglow. Ndakasangana nemwe mudiaries nezuro mujobek akaita kumira ho mutaundi. Zvikanzi nai simeli ndimi ndikati zvikanzi kupakana makagara pakachiya paya munenge makaita sei ndikati kudii. Zvikanzi SIS MELLY ndikati taura zvenhai munin'ina chii. Zvikanzi ko zvamuri zigadzi rakasvika kudai hipu naini konemi zvamakanaka kudai pakamera ndikati shamwari story of my days every day munangosangana nemusimeni kondimato ini kamera indibvumi ini ndione in person one kuti ndiri chamboko ndiri mboma ndiri lapushushu kunyepe hakusi kunyepe kungoti kana ndakagara apa hanimaona ndigere pano handechimoita kunge chitokoro chikunge chimwe chidhori kunge chimwe chidhuma kunge chimwe chimupuyasa kunge yameno chimwe chisina kana basa rese hanimaona. Right. Saka ndonyaya yemaspice imi vanhu vemaspice imimi tati CEO totakura yemaspice aya handika go to marestaurants emaportuguese aya vanhu vemunoda maspice maportuguese marestaurant matauni akasiyana siyana itai maagents. Find agents, torai maagents padiaries apa mongotibvunzawo vamwe vachona vamwe mongoshanda netrust yenyu because pabusiness iwin or lose and then muchinotengesa in bulk. Go and market your products in bulk kune vanhu vanobika vaya they use these spices. Hanimaona vanhu vemunoda maspice panoitwa machisa nyama chi go and market yourself. Munowana macontracts ekusupply motokuziva kuti nhasi tikubva takananga kurustenburg tikunosupply pakati kana kufonerwa tikuenda kulimpopo. Have maagents all over including kuZimbabwe kupi itai maagents anokutengeserai maspice aya. Hanimaona. Right. Ichitapedza handika I hope you are good, you are happy. Ndandine chikwereti chevanhu venhingikiri vereal premium spice. Saka guys ndakukata live tochidzoka munyaya yedu yezuva ranhasi. Handika iyi yanga riri basa iri nandabhadhagwa zvimari zvacho saka ndapedza basa ravo. Handika takuchipinda muyedu yanhasi. Don't go anywhere, stay tuned.